Muroi, Ng'anga, Masvikiro, kubvunza vakafa, zveshe iteam one. Zvakafanana uroi hwese. Baba Jesu. Ndizvo zvinoti Baba Jesu. Baba Jesu zvinoti Baba Jesu. Zvinoti Baba Jesu. Madyira panze. Madyira panze awasimi panze. Awaoremba team Norwera panze. Hayi madyira panze. Yes. Saka akaita zvaanoita zvonzi. Munoti vadiko mitupo yavo. Yeah. Hanzi Jesu ye aitozviti shumba. Anyinzi shumba. Haana kumbobvira akazvipa mutupo unonzi shumba. But Jesu anonzi shumba. Jesu anonzi shumba nani? Neso? Kuti shumba nani? Kuti shumba kuti? Shumba yerudzi rwaJudha. Munofanira kuunderstand. Kana muri kuona studio ino muri kuona kuti makanyatsochena kuti ngwe. This studio is actually powered by Logos Solartech. Nyango magetsi akaenda tinongoramba tichichovha makachena muno. Logos Solartech is one of the companies yatashanda nayo kwenguva refu. They deal with everything that is going to do with solar, bore installation, and they are very, very reliable. They are the best. We don't know anyone who comes closer. Of course, munotsangana nema-challenge, but ndo zvakanakira kunge marifewa naZigo, info munokwanisa kuresolverwa challenge yenyu zvakanaka. Saka wabate panhamba iri kubuda pascreen, and you can get a hefty discount ukangaudza kuti wabva nekuna Zigo. Music unifies people, and we want to thank God that Relentless Worship Encounter has come to Chitungwiza to accommodate everyone. Those who are in Harare, anywhere you can come. We have people coming from different branches, from UFIC, just coming to enjoy themselves in the presence of the Lord. So music unifies us with the one language of worship, worshiping the name Jesus. So Relentless Worship is a place to be. We are expecting to see you, and we are ready to host you. Tichingoti Messiah, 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 Munosha Misa Imi Messiah. Ladies and gentlemen, we are back again. Mvangeri, Evangelist Marufu. The last time yatakaonana na Mvangeri wangari ku camp yema youth vachiparidza, and we're talking about quite a number of issues, and it's always a pleasure having Mvangeri here. Mvangeri, welcome. Hi, Zigo. Yes, what do you say? Yeah, titenda Mwari, we are well, and we are happy, we are excited. I'm also happy because you're still on work. Tokana chipumira ona Mwari utana Mwari mazona wasuparidza kaZigo ndiye ari kufamba neshoko. Wambozama kumira unofana kuombera romoko. Kumira pamuka. Maybe as a start, a lot of people, they are not okay nevanhu vaMwari vachiuya kuma-podcast. Vamwe vanhu vaMwari futi vanoshora kuuya kuma-podcast. Unoona nge vanongoona nge zvinhu zvisina maturo, vanongoona nge zvinhu zvinonyadzisa. Asi Mvangeri tikangofona hatina nguva yatakamboti Mvangeri weyo podcast mamati aiwa ndikumbomhanyisana nezvimwe. Nongo ndichingopedza ndikubva ndasvika ikoko. Zvakakosherei kuti vanhu vaMwari munguva ino vange vachibatika pamaplatform akafanana nemapodcast? Right, that's very important because now tofana kugona kufambirana nenguva. Jesu anoti nguva raise nyoka, asi rurama ise njiva. Kana akati nguva raise nyoka, nyoka ndi Satan. How do you be as wise as the devil himself? Pambacho Jesu akatozoti vanakomana verima vakachenjera kupfuura vechiedza. Kudarika vechiedza. It disturbs me Zigo because munhu ari kufamba masikati anonzi ari kukundwa kuona neanofamba usiku. Mwanakomana werima angachenjere kupfuura vechiedza. So vanhu kana vakashura vakati mapodcast ari motivated naSatan. Jesu aroti ngwarai Satan. Endai wakamunoita ka. Zvanda ndizvo zvinotora vanhu, ndizvo zvinodhonza vanhu kana mwoyo wevanhu. Saka tinofana kuenda pazvinhu zvine vanhu. Imi mune vanhu panasiku. Vanonzwa sei kana kusina muparidzi? Vhesi inodaro. How shall they hear? Vangatenda sei kune vasina kunzwa? Vhesi inodaro. Mumwe nemwana namazita rashe. Andana zita rashe achaponeswa. So I think macritics agara ariko Zigo. Hazvipere. Even Jesus himself was criticized. Akati kana zvidai pamuti munyoro kuzoti wakaoma. So we come. We don't care. Kuti ndiani ari kuti zvakati. We come because we know what we are doing. Pane mwaachanzwa
pane mwe achapona. Pane mwe achati because of Zigos platform ndaponeswa. Saka I think we should not be full of ourselves. We just need to be humble to it. Saka ukandifonera, I'm ready available. Ndaitaura ndaona ZCC vane ma-live stream vari kuita every week. On Monday, they do a live stream. On Wednesday, they do a live stream. On Friday, they do a live stream. So they were talking about social media. They said during Jesus' time, there was social media. Okay. And Jesus asked them, what do they say about me? Achivabvunza kuti kwaanotaura ikoko kuchi social media. Kwazigwe ingwe iyo. Vari kuti kudii. Wochomutarisa Jesu wacho mharidzo dzake zhinji aibvunzwa mubvunzo. Anga asingabvunzwe nevanofarira kuti tikasvika kuSDA tobva tasvika kuinima mabrother anowirirana namuvhangeri kana kuti wasvika kuna profeta ane maprofita wake vairi. Aibvunzwa nevasadhusi, vafarisi, mascribes vaitoziva kuti zviri mumwoyo mavo zvakaita se zvakashata, but he was ready to give an answer to every man. Anyway, muvhangeri mazuva mashoma apfuura, mwedzi mishoma yapfuura, kune nyaya yanetsa, nyaya ine chekuita nechivanhu nechikristu. Vamwe vari kutaura kuti chikristu kuuya kwacho chinosvikonobvisa chivanhu. Vamwe voti aiwa chivanhu kana chiripo hachibviswe nechikristu. Waita kudeedzai is because nyaya yaimbotaurwa nevanhu vechivanhu. Vanhu vechivanhu chete ndo vaingoti isusu chivanhu hachina kuipa. Vanhu vechikristu obvo vaingomira nechikristu achiti chikristu utori upenyu hutsva husinei nechivanhu. Asi izvezvi tane vanhu vaMwari vakutanga kutaurawo kuti makristu havafaniri kusiya chivanhu, vachiratidza kukosha kwechivanhu mumunhu mutema even though ari mukristu. Saka tadedza muvhangeri kuti vambonyatsopapatsanura zvakanaka kuti chavanonzwisa kuti chivanhu chii, chavanonzwisa kuti chikristu chii, uye zvinhu izvi zvinobatana here, kana zvichibatana zvinobatana kusvika mwero upi, kana zvisingabatani nei zvisingabatani. Ndo nyaya yatakudedzerai muvhangeri. No, it's a good subject. Yes. So what you find, it's issue of religion. My religions ane zvano represent ane diversity iri maari when you go through chiita scrutinize. I think patiri kuti chivanhu tiri kutaura nyaya dzana ATR. It's a religion pachayo, chinamato pachachine zvachinotenda zvachinotaura musika vanhu. We relate that even with the Bible. Because Mwari ndiye akasika vanhu. Nditi zviriko. But you should understand also kuti religion yechivanhu kana kuti yeATR iri culturally based, inonyanyobata zvinhu zviri, saka haisi universal. It can't be applied to Chinese. Saka ugona kutora iwo chivanhu woenda nacho kuma-Chinese. What must be done? Because ma-Chinese iko ane muculture yavo, vane chivanhu chavo chavanoitawo nemararamiro avanoita nana Buddha nana Gautama. That's the tricky part yezvinhu zvaputi chivanhu because it cannot be applied universally. Zvinonzi zviri limited kuma-Africans. An African child. Saka once ukabuda maparameters echi-African, ukangobuda mune ma-Africans, haugona kuramba uchipractice. Because unenge usagone kuacceptwa. Ndo panosiyana neChristianity. Because Christianity iri kufanira kuenda in all cultures and condemn these cultures and say to them, all have sinned. Mese makatadza kusvika paglory yaMwari. This must be done. This is the way. Pamuri kuenda kuna musika vanhu muchishandisa ancestral name, gusha chamukubeta mukoridhodho, musika vanhu. Christianity kuti hakushina mumwe anoenda kuna baba asina kuenda pana Jesu. Takufanira kupai Jesu. Takupai Jesu kuti muunderstand kuti you have sinned
you've come short of glory of God. Hamuchatenderwi kuuya pamberi pababa musina kutora Jesu. Saka zvinoreva kuti nawo izvi zvinoapply kumunhu wese. But handigoni kutora inini sekuru wangu Chamokobeta ndoenda naye kumaChinese ndowataura kuti musvike kuna Buddha, because Buddha ndovari kuti ndiye mwari wavo. Yes. The supreme God. Makuenda through Chamokobeta, but ndakuvaudza kuti muende kuna Buddha panoda Jesu ndiye akukuendesai kuna wamwari wenyu. Saka Christianity iri kuuya mumacultures aya, mareligion aya ari cultural aya, iyoyo amakondema yoti they have sinned they need Jesus to be vindicated. So ndo challenge bedzi iripo ida kuadresswa. Saka now because that's controversy on its own, because munhu haadi kubviswa. Pane zvinhu chakaipera nhema ukazitenda kwenguva dzinodzamara dzachokwadi muupenyu hwako. Saka une zvinhu zvaunenge uchitenda wako uchinzi zvinhu zvautenda zviri wrong. Conviction yawo ina mapodcast wanouya kuti anzizika una zvauri kuita. Of course we expect you to be furious. So what Christianity is doing, iri kuya kuzongogadzirisa bedzi pari kutadza kusvikwa nemacultures aya kana mareligions aya ari cultural aya. Because ari cultural chiwanu it's cultural. Zvinhu zvatinoita isusu pachivanhu pakuzvarwa kwedu nekudi zvatinoexpecta kuti muchiuno mangu munofanira kunge muine shinda yemajuzi ine mabhatani, ndo zvinondichengeta. Ndofanira kunge ndiine rimwe divisi randinaro kana chirima munda kuti ndigone kukohwa. Ndofanira kunge ndichienda pachikuwa ndichitaura nevakafa kuti vagone kunditungamira kana ndapinda mutauni muna 4th Sarasiki. Kana ndakuenda kuDubai vagokwira nendege vanonditungamira ndiri muDubai kunyange vasina mbokusvika, kunyange vairasika mutauni vachiri vapenyu, vanonzi vanogona kunditungamirira kana vafa, because we have a notion kuti when they die they are at some level riri supernatural ravanga vasina vari vapenyu, namwe anga asingazivi kurapa kana akangofanonzi anogona kudzoka akurapa. So we need to believe in this. Hatidi kubviswa pazviri because matiri we are notoriously religious as Africans. Toda kunamata. Ndosaka uchiona chinamato chese tinongochitora nango chikava chiri foreign we take because tinoda kunamata. Saka vanhu vanofanira kuunderstanda kuti musiyano bedzi hatigone kusanganisa chiKristu nechivanhu. chiKristu nechivanhu hazvisangane. Vanhu vanopokana nenhau iyi vanoti Jesu paakauya panyika akauya akasvikonwa chivanhu chemaJudha changa chiripo, zvaiitika tsika nemagariro avairarama vaidii changa chiri chivanhu chavo. Akasvikonorarama muchivanhu chavo chemaJudha changa chiri chivanhu chavo. Saka neisu tichifanira kufuratira chedu kana Jesu akauya kuzorarama muchivanhu chemaJudha. Ndokurasika kwacho kusati understand. Ameno vanhu vanonga vachidzidza nezvizvo ndiwanani. Yes. Kusaunderstand. Ndiana komanda Ibrahimu nana Bamaponga. Asi zvitani vanhu vaMwari vari kuita sei vakutosvika. Vakarasika kana ndokurasika kwacho kwatiri kutaura. Kutorasika ikoko. Jesu haana kusvikonoita zvechivanhu. Zvinhu zvatiri kuona zviri kuitika ndo zviri kudiwa naMwari. You need to understand then kuti when we read the Bible after the flood, mvura yaNoah inonzi yakanaya, anditika after the flood, kwakuina Shem, Ham naJafet. Andika Shem, Ham, vana vaNoah, Shem, Ham naJafet. Ham akazvara vana 4, Mizrim, Put, Cush na Canaan. Cush it means black. Munhu mutema wokutanga akazvarwa panyika pana akazvarwa naHam. Ham ndiye akazvara vana 4 ati Cush, Put, Mizrim, Put, Cush na Canaan. Pavana ava 3 va4 vazvarwa naHam pane munhu mutema anonzi Cush. Cush ndiye akazvara Nimrod. Nimrod anonzi ndiye akava mudzimba wokutanga. He was the first builder akavaka inonzi Tower of Babel. He was a black man. Ndo wakomana wakatanga kuwaka macities akanga ine matower. Civilization iri pana Genesis chapter 11. Vanhu vatemawo. Kusvika Mwari anonzi akaunza confusion pa Tower of Babel. Ndobva vanzi vaitwe spread because vanga vasanzwisana pamalanguages. Vana ava vaHama ndo vakadzika vakaya kunoko.
kwanga kuzonzi Ethiopia later on, kwanga kunzi Egypt later on, vakaendera mberi necivilization. Ndokurunzi Africa today. Vanhu vakatobva paTower of Babel varasika. And through the case of God, and we see also vakaramba vachirasika. Then pane vana vaJafet. Vana vaJafet ndio vakabva vafamba vakaenda kuAsia. Vamwe vakadzika vakaenda to the east side. Pakasara vana vaShem. Vana vaShem vanonzi vakanogara makomo. Havana kuparticipate muzvivi zvaiitwa nevamwe vana ava vaJafet nevaHamu. Vana vaShem pakabva Hashem, Apakisad, Shera, Abheri, Serugu, Reu, Nahori, Tera, Abraham. Because they were vana vanga vasina kuparticipate muzvivi zvaiitwa paTower of Babel. God chose them kuti varambe vaine light retrue worship, kuti Mwari wechokwadi anamatwa sei. Abraham, Isaac, Jacob, takuwana 12 Israel, ava kepchwa vaenda kuEgypt, kuvaenda maoko ani evana vaHamu vanga vakarasika. Kwaigona vakudzidziswa idol worship, vakuna vakasvika vanhu vaiva kutonamata mvura. River Nile was considered as a god. Ndosaka vana Moses vakaiswa mumvura muyama. Paakanhongwa akaniswa mupalace bhuzi, vakafunga kuti mwana abva kuva Mwari. Zvaitotenda kuti vasikana vai vaenda vachinorara naRiver Nile. Pharaoh was also these pharaohs were gods. Saka vaiti Jehovha ndiani? Vana varasika vasaziye Mwari. But Mwari anga achengeta chinamato ichi muvana vaIsrael, muvana vaJacob. Vachinzi ndo vanofanira kuzova chiedza. So they to move, and the promise of the Messiah was given that message to them. Anonzi Jesu atiri kutaura. Jesus was not given to the Jews. Jesus was given to the whole world. But it's to come through a perfect religion. It is pure because it's coming from a God who is pure. So you see in their environment, there are synagogues there. Because there are also, there's a Bible there. Because no message, there are prophets there. Because Mwari ari kucommunicate now kuti light irambe riripo. Kune mutambo iri kuitwa iri kudepicta the Messiah who is coming. And Jesus is born amongst them. In a culture, iri kuprotecta religion of God. Iri pure. Religion, culture zese arasika kuva Tower of Babel. Vava kutonamata mhuka, vakutonzi vana museyamwa, vakutonzi vana humba. Why busy kutsvaranidza nemhuka? Yes. They've shortened themselves to become like animals. Vakaona mhuka kuti iwe ndo zvandirizvo. Akaona tsuro, akaona tsoko ichikwira kuti ndonzi makwira mitini. Ari kuzvifananidza nemhuka. When he was given dominion over animals. Mhuka ndo yafanira kuti ikandiona inini yoti ndini marufu. But inda kuti ndikaona mhuka ndoti inini yakafanana nini. Yeah. Then ndoiyeresa ndoti nyama yacho handichaidyi. Is like a god to me. Ndikadya nyama yacho ndadya vamwari vangu. So they were also doing all these things. But amongst my Israelites, vanga vaine pure religion. Varotoziva kuti chikafu chakati hachidyiwe for health reasons. Ukadya nyama yenguruwe, because is scavenger, uchaita my health issues. Mwari atovaregulata kuti zvakati hamudyi. Ndakutsaurai machinhu chitsvene pakati pendudzi. Deuteronomy 14 verse 2. Muri chinhu chitsvene kuna Jehovha Mwari wenyu. Akutsaurai pakati pendudzi kuti saka usadya chipi nechipi chinonyangadza. Mwari amubvisa akamuita special. Vapiwa Jesus, so that from Jesus they become the light of the world. Vochifambisa vhangeri vachiuya manje all these cultures. Vochitanga kudzidziswa Jesu haana kuita zvechivanhu chake. Zviri kuitwa naJesu ndo zvinhu zvatinofanira kunge tichiita isusu. Because anonzi nevhesi, Kristu zvaakakutambudzikirai akakusiyirai mufananidzo kuti muteere makwara ake. Saka kuenda kwaJesu kusinagoge kutitaurira zvekudiwa naMwari. Kuti tofanira kuungana, tofanira kuenda kusinagoge. We are following what Jesus is saying, because no direction yaMwari yaari kuda. Saka challenge iripo ndeyekuti tine vanhu vari kufunga kuti Jesu aisi kuita zvake zvekukaucha yake, saka isu kuno tofanira kuti vachitawo zvedu zvekukaucha iri. No, makaucha zedu have sinned. They don't know the way to God. Because hakuna anoona baba asina kufanana pana Jesu. Ndiyo yanzira yacho. Saka navari chiri kuti chamokobeta gusha mukoridhodho. Vada kutodzidziswa
kuti hatichataure gusha namukoridhodho, taakuenda kuna baba through Jesus. Ndiye watapiwa. Ndosaka Jesu akachitora evhangeri, muende kunodzidzisa marudzi ose. Zvakasiyana madisciples. Mvhangeri dakuzorai pamashure mbijana. Yes. Pamataura kuti vanhu vatukwa, vana vatukwa. Nyaya iyoyo kana ichitaurwa inotaurwa kuti pane vana vakatukwa tikabva tava vatema kunzi tisu vanhu vacho vakaita sei vakatukwa. Saka nhoroondo yebhaibheri yakava nhoroondo yaifarirawo vanhu vatema here kana kuti tisu takavengwa nebhaibheri. Zigo asi munhu mutema akatukwa. Ukaverenga Noa akati Kenani ngaatukwe. Kenani anga ari mwana waHamu. Hamu anga ane vana 4 vanataura Mizrim, Cush, Put naKenani. Kenani anga ari last born. Cush anga ari third born. Ndiye anga ari munhu mutema. Kenani ndiye anobva anonzi maCanaanites. MaCanaanites ukaverenga Genesis 10 paivakwa macities. Ndovakavaka naGaza, ndovakavaka naSodom and Gomorrah. MaCanaanites. MaCanaanites ndokwakaenda Abraham. Yes. Yainzi guta kwainzi kunyika yeKenani. Yes. But these people were evil. Now they don't even exist on the face of this world. Vakaparadzwa. They've been destroyed by wars nezvimwe zvaiitika mukufamba. The last Canaanite woman watinonzwa akaona naJesu achikumbira pana Matthew 15 kuti Jesu abatsire amununure pamwana wakanga ane madhimoni. But maCanaanites hakusisina. Ndovanga vakatakura kesi yaNoah. Cush ndiye anga ari munhu mutema, haana kutukwa. Also, what we find when you keep on reading, vanhu vatema varoramba vachiitwa exalted. Even on the cross of Jesus, we see Simon of Cyrene. Simon of Cyrene was an African. Akaita lifted up the cross of Jesus all the way to Calvary. Zvakaitwa nemunhu mutema. Ndiye akatakura, and he relieved Jesus. Vanonobva vati maakuda kuti munhu mutema atakure muchinjikwa asi pakurara pachipfuva. That's how special. Pakurara pachipfuva chaJesu aiisa varungu vake. That's how a black man is special. Because he lifted up a cross and relieved Jesus. Muchinjikwa, today we are saved by his cross. Through the cross of Jesus, mankind have been saved. Any munhu akaita kuti zvive possible, munhu mutema. When everyone else don't want kuti abate muchinjikwa uya. Vanakomana vaJafet vakanga varipo vachiripresentwa nemaRomans. Vanakomana vaShem vakanga varipo vachiripresentwa nemaJews. Vanakomana vaHamu, vanhu vatema, vanga varipo on the day vachiripresentwa naSimon of Cyrene. But Simon of Cyrene ndiye paCalvary Road akati ndichatakura muchinjikwa. They were invited, all these 3 sons of Noah, represented well on that faithful day. Because Jesus is the desire of all ages. Vakanga varipo. But Simon of Cyrene lifted up the cross and he touched the blood of Jesus on the cross. He shared the burden with Jesus. When you also read Parutanga Vhangeri kuenda, the first person to receive the gospel, Acts chapter 8, was an African man. And the Ethiopian Enoch. Akanga abva kuJerusalem kunoenda. He was baptized. Vhangeri parutanga kuenda kuma-Gentiles. Munhu wokutanga kureceiva vhangeri akatanga kusvikirwa nana Philip, anga ari munhu mutema, anonzi aiverenga bhaibheri. The Bible recognized people of Africa. So zvinhu zvinokuti vanhu vanenge vaida kungocriticize chete. Anonzi adama icharamba vaiimba song. Hanzi Africa shall be saved. At a time yekuti machechi anga atomo muAfrica. Ama icharamba vaitofunga kuti Africa haisati yapona. Ichazoita sei ichazoponeswa. Vhangeri rinenge rangaenderana kumwe kwese, Africa bva yaita ngendoo yekupedzisira kuwana vhangeri. Saka mumwe anobva ati vhangeri riri kuita nge muplani yaMwari, munhu mutema neAfrica anozoita nge an afterthought. So vanobva kuti ko vamwe vese vakararama kusati kwauya mamissionary, vamwe vese vakararama kusati kwauya colonization ava, muri kutaura kuti vanga vasina nzira here kusvika kuna Mwari chekutanga, chechipiri mukutaura kuti vakaparara here. Okay, so totaura nyaya yenzira. Mwari akaregerera rake kurangarira nguva dzekusaziva. Verse Acts chapter 17 verse 31. Mwari akaregerera rake kurangarira nguva dzekusaziva, asi anorayira vanhu kwose kwose iko zvino kuti vatendeuke. Munguva dzekusaziva, God have forgiven. Imwe verse Romans 2 inoti vakatadza vasina murayiro vachatongo vasina murayiro, vakatadza vaine murayiro vanotongo vaine murayiro. God is very fair in his dealings with people. According to the light that you have received, God will judge you. Ndiani angatongerwa nyaya yaJesu asina kunzwa? Kana usina kumunzwa, auna kumunzwa.
but kune inonzi moral compass yakaiswa naMwari munhu wese even usingaendi kuchechi anongoziva kuti kuba kwakaipa, ndikabatwa ndichibandorohwa, but kuchechi ndo zvatinoparidza kusaba, usauraya. But even munhu asina kuenda kuchechi, there is a moral compass iri munhu wese kuda kuti God have plated that at every heart of man, his commandments. Saka vanhu ava vakanga vasina Mwari watiri kuverenga ari kunzi Jehovha mubhaibheri naJesu watiri kuvaparidzira, vakanga vaine idea, because vanhu ava vese remember kuti tataura kuti vakanga vabva kuTower of Babel. Saka the idea yekuti Mwari ariko yakaramba ifamba navo, but vakarasika road along the way. Saka road ndo iri kuya kuzogadziriswa nebhuku. Bhuku riri kuya rakabatwa kuti vanhu varangaridzwe futi kwavakabva. Vakazvibvunza kuti muri kutiparidza munoziva kwatakabva here? Tovhura bhuku. Bhuku rotiratidza kuti aya makabva apa, ndo pamakanga muri muina Mwari mukatanga kuvaka zvifananidzo. Bhuku iri kutiudza kuti madzibaba enyu imimi akarasika panzira yaMwari, Mwari akavarova nekesi, vakabva vakatanga kupararira nyika yese. Mukufamba ndomukurasika kwakaita vanhu, mukatanga kutora macultures edzimwe ndudzi, mukatanga kugadzira varoi, mukatanga kutendera kugadzira n'anga, mukagadzira masvikiro, mukatanga kunamata vakafa, muchifunga kuti vakafa vane zvavanotaura pamusoro pevapenyu. And you also allowed these doctrines of demons to move with you. So now the book has come to liberate you because my activities were recorded. Mwari akati tsika dzakadaiwo musadziisa pakati penyu, musaenda kumasvikiro nevauki, musavatsvaka kuti musvibiswe navo. Pakati pako pafanira kuva nemunhu anouka kana muroi kana n'anga. But you see, you come in our cultures, you see n'anga dzichitwa exalted. You come in our cultures, you see masvikiro achirumbidzwa. You come in our cultures, you see vakafa vachinzi vane zvavanoita pamusoro peupenyu. You come in our cultures, you see also vauki nevafemberi vakazara. They are ndo vari kukontrola zvinhu zvese in the land, because munhu mutema arida kuonerwa future yake nemunhu. That's where the Bible is coming to come and rebuke these spirits and liberate the mind of an African man, kuti arege kunamata vakafa, arege kutenda mun'anga nevaroi, arege kutenda mumazango, zvinhu zvaanosungirirwa pamuviri wake. Adzidzika kuti haufambi nekuona, unofamba nekutenda. Walk by faith, because without faith it is impossible to please God. Ladies and gentlemen, ndo muvhangeri marufu vatinawo panapa tichitaura nawo yechikristu nechivanhu, etopic yakonzeresa debate rakanyanya. Komanda Ibrahim ndo munhu wekutanga akatanga kutaura nyaya iyi zvatinonyatsonzwa chaizvo. Vamaponga vaitotaura kuti vanhu ndavatobva kuchikristu zvamuchose. Komanda vari kuti iwe unokwanisa kurarama muchikristu uchiita zvechivanhu. Then tine vanhu vakaita sana Prophet Hubert Angel nevamwe vanhu vaMwari vari kutaura kuti vanokwanisa kudedzwa nezita rakafanana nekuti svikiro, zita rekuti vanhu vazhinji vanogona kufunga kuti izita rinongoshandiswa kuchivanhu nezvinhu zvine chekuita nemidzimu chete. Wobva wati muri kungovharwa nechirungu, imi makavharwa nevarungu. So those are some of the things that we are going to be looking at today. Evangelist, pamuri kutaura tabvunza kuti pane chinhu chinonzi tsika nemagariro. Tichitaura kuti kuvaJudha kune mararamiro avaita sei? Avaiita. Tsika nemagariro tinodzifananidza nekunamata here? Because vanhu vari kudefenda vari kuti tsika dzedu dzechivanhu tinofanira kuramba tiinadzo, kuremekedza vakuru, kuita zigo inonzi moral compass. Moral compass. Moral compass haifaniri kunzi itsika nemagariro edu echivanhu. Bozo vari kutsvaga zvinhu zvakanaka. Even book Bible riri kuya kwatiri zvichitaura nezvo riri kukurudzira moral compass. Bible harina pari kuya richitiuraya. Ndo tsika dzataigara tichitaka tatisingaurayani, taidananaka. Idawo kwako sezvaunozviita iwo. Ndo zviri kutaura nebhuka riri kungoya rofamba nesu mumoral compass, mutsika dzedu dzamunoita nemagariro edu iyayo. Kudza baba wako namai vako yakanga irimo. Mubereko wako waitonzi usamurowe unotanda botso. Mubereko wako bhuku harina kuya rikati mubereko wako hachina basa. Bhuku rakatoti unoda sei Mwari wausina kuona uchivenga hama yako yakaona. Bhuku ikati kana munhu asingachengetewo kwake zvikurusa weimba yake arasha kutenda, akaipa kupfuura muHedheni. Bhuku riri kutirambidza kuita tsika dzinopesana naMwari pakumunamata
yatinoti isusu spiritualism that we find mukutsika dzedu nekugara mukugara kwedu uku nemutsika dzedu mune zvinhu zvatiri kuita ari mashura, sekuti ndikaona njiva 1 ichipfuura ndakuti iwe 1 for sorry paski, ndikaona 2 dzichipfuura ndakuti 2 for happy, ndikati ziso rangu riri kupfuura nemamusoro zvinoreva kuti ndichachema, ziso rangu riri kupfuura nepazasi zvinoreva kuti zvakati, maoko angu ari kuswinya zvinoreva kuti ndichaita mari. Mashura manja. Bhuku raya rava kuti chirega kutenda mashura, kwete zvekugara kwatinofanira kuita kwokuti Zigo ihama yangu ndofanira kumuda, ndofanira kumuitira zvakanaka, ndofanira kukandira kanoenda kunobva kamwe, ndozvatiri kutaura akandipawo ndofanira kuziva kuti ndichazomupawo chi. Magariro edu iyayo akanaka, but tsika dzedu dzine mashura mukati ndo dzaakumiswa nebhuku. Ndopari kunzi icho chivanhu ichi as a whole chakatipa tsika nemagariro akanaka anoyemurwa pasi rose. Like vanhu vatema tinoyemurwa kunzi tine tsika nemagariro akanaka. Chivanhu chedu chingave chakaipa here as a religion to an extent yekuti chinotipa tsika nemagariro akanaka? Achifanira kunaka pamwe choipa pamwe, chinenge chava deceptive. Macultures aya they have fallen because all have sinned. Haasi perfect. Perfection only comes through Christ. Yes. Saka even patiri kuuya kwavari hatisi kuvapa tsika dzechiJudha nemagariro echiJudha. Vane tradition yavo yavaitoita. Tiri kuvapa Jesu. Ndiye ari kushayikwa bedzi muspace yavo. Because moral compass itoripo. But vari kunzi hamuna chakanaka chamunoita kana Kristu Jesu asipo. Ndiye anofanira kukwaniswa muequation so that asikodzinga nyaya yekuti vanamate vakafa, asikodzinga nyaya yekuti vatende mashura, asikodzinga nyaya yekuti vafunge kuti vaende kuna baba vachiri kuda sekuru wavo, pakuda Jesu bedzi. Zvokuti kugarisana kwavo nekuti ngavaite mbudzi, makwai, mombe, hapana ambovarambidza. Ndozvati tiri kuita vanhu, tiri kungoita mbudzi ndozvaitwa nemadzibaba edu, makwai ndozvaitwa nemadzibaba edu, gold hane madzibaba edu aimwira gold here. Iki ndozvati tingoita vanhu, we are still doing that. Chataramba ndechekuti tiende kunoita zvinhu zviri spiritualism zvinobvisa Mwari chimiro chake. Ndosaka Mwari atichitorai Jesu mumacultures aya ese kuti ave balanced. Whether zviri kuitika kuChina they need Jesus, whether zviri kuitika kuEurope they need Jesus, whether zviri kuitika in America they need Jesus, here in Africa we need Jesus. So that tinochibvisa vaprofita venhema vese vari kunyepa kuti ndo vanotendesa kuna baba, iye Jesu wacho aripo, vari kuti handina Mwari nezuro akataura neni zvakati. No. Hakuna achataura nababa asina kutaura naJesu. Jesus is the only mediator between men and God. Ndozvataka kuzwa nebhuku, ndozvataka kuzogadzirisa kuchamuri kuti chivanhu, tsika nemagariro, kuti patsika dzedu tinodai zvisinini spiritualism hazvina dambudziko. Those things have not been condemned as long as zvine moral compass, as long as zvine spiritualism mukati, then it must be preached against. Saka regai tipinde muchivanhu chitora one by one zvinhu zvinogona kunge zvichirambwa kuchiKristu. Zvakafanana neti chekutanga takanzwa mashoko ekuti munoramba midzimu kana kutsamwa pakataurwa nawo yemidzimu, handiti. Asi mubhaibheri mune mutaura Mwari waAbhurahama, Mwari waJakobho, vanova vari vanhu vekuti maancestors, handiti. Nyaya ingoripo ndeyekuti vamwe nyaya inenge ichirambwa Zigo hakusi kuramba kuti midzimu kaunji. Nyaya iripo ndeyekuti tiri kuti the belief is vakafa tinogona kucommunicata navo votiitira something ivo vakafa, which is a false gospel yatiri kuwana muchivanhu. Hatigoni kucommunicata with the dead. The dead are dead, they know nothing. Vadzimu havanzwi. Muparidzi 9 verse 5 nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva. Vanonobva vavhura bhaibheri voti Sauro akatora mukadzi uya muuki aitozikanwa kuti muuki, akamutsa Samueri akatomuudza zvinhu zvaakamuudza, voti hausi mudzimu here. Uye panguva inoyi tine vamwe maKristu ukatarisa machechi akafanana naRoma vanototaura namai Maria kuti amai Maria mutisvitsiro kuna chi? Aya kapa ndozvatiri kutaura Kaziko, ndozvatiri kugadzirisa izvo kuti
zvauri kukota uchitanzi Sauro akaenda kunonzi kuendori akanowana muuki n'anga. Mwari akanga ati usaenda kun'anga. Ukaverenga 2 Chronicles chapter 10 verse 13 inoti naizvozvo Sauro akafa nekuda kwokudarikira kwaakaita Jehovha. Naizvo Jehovha akamuuraya nekuti akaenda kunobvunza mano kusvikiro akasanobvunza Jehovha. Saka Jehovha akamuuraya akatora ushe hwake akauisa kuna David. Akanobvunza mano kusvikiro Akasanobvunza kuna Jehovha. Akanodeceivwa nesvikiro. Akanoradzwa chinhu chainzi Samueri asiri Samueri. He was not asking. That spirit was coming from another direction. So God killed him because of that. Haana kunobvunza. Saka there are consequences also dziri kuuya pana Samueri pana Saul because akaenda kun'anga akanobvunza kumasvikiro. Saka nyaya yekuti vanhu vari kuenda kun'anga nekumasvikiro wemisikota kuti bhaibheri kouningi akaenda vanhu hatipiwe example nemunhu akarasika. So akarasika akabva maprincipes aMwari. Mwari akaramidza vanhu kuenda kun'anga. Asi muri kuzvinzere panguva inoi maprofita vakunzi masvikiro. Aiwa kanoti anga ndokurasika kwatiri kutaura. Tinofanira kunzwa basis yacho kuti ndeyei. Bo chiri kunzi svikiro chii? Hanzi svikiro munhu ane capacity yekukwanisa kusvikirwa nemweya. Whether mweya mutsvene kana mweya werima. It's about you being a container or a receptor, a receiver. Anmona, saka ndo chikunzi svikiro. Saka muprofita isvikiro zvekare. Andimona, ndo zvinhu zvatantinazvo muchivanhu. Ndo zvinhu zvamukuti tirase. Bandona ndikuti kune mavhesi like Deuteronomy 18 verse 10 kusvika verse 12 anoti pakati pako panofanira kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto kana anouka kana anoita mazango kana kana muroyi kana n'anga kana anobvunza wakafa kana masvikiro. Nekuti vese vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. Zvirimo mubhabheri. Zvirimo ndatokupa vhesi. Deuteronomy 18 verse 10. Deuteronomy 18 verse 10 hanzi hapafaniri kuva nemunhu anopinza mwana wake kana mwanasikana wake mumoto. Human sacrifices kana anouka. Pamamuri mupostori maimbopfuura muchimhanya kana mumota. Mwari ari kutozvirambidza. Mwari ari kuzvirambidza. Kana anoita spirit of divination mufemberi kana n'anga kana muroyi vanoliswa nesa kana anobvunza masvikiro kana anobvunza vakafa. Nekuti vese vanoita zvinhu izvi vanonyangadza Jehovha. So munhu anofembera akangofanana nemunhu anoroya. Muroyi, n'anga, masvikiro, kubvunza vakafa, zvinhu iteam one zvakafanana uroyi hwese. N'anga kana ichitoita zvokun'anga inoshandisa uroyi. Bozi n'anga muroyi. Saka ukaroyiwa pana n'anga kuti iroyi unori. Saka ukaenda kun'anga matambudziko apere bozi ndiye muroyi wacho. Anenge achikuroya. Anoshanda futi nemufemberi ane spirit of divination. Kwamunoti kufembera kudii? Kuonera vanhu zvavanenge vachiti maybe zvakaitika in past or what is coming in the future. Tingazvifananidze reni kuprofita? Ndo zviriko mazuva anaya. Vafemberi ndo vakazara mapani mune machechi umu. Vanoona mweya spirit of divination wokuonera vanhu zvinhu. Namba dzichitupa chii zvezvo zvinene salvation. If you take a prophet that you find biblically and what is being called prophetic movement today is totally different from what is written in the book. Because a prophet ari kutumwa to a church. Muprofita ari kutumwa kune vanhu variko kudhara kuti anotaura nevanhu shoko raJehovha zvarareva kuchechi. It's strange kufunga kuti kuprofita kusvika ndichikudzai ndokufembera. Saka kuprofita kunenge kwakudii? Tiri kuti a prophet ari kutumwa naMwari. A prophet is raised by God. Kuti aite sei? Kuti aende kuchechi when there is a crisis to the church. Because church haichaone iri in darkness. Where there is no vision, people will perish. So he brings a vision to the church. So that the church is sanctified in the truth of God. It's either a reproof, a warning message. Like what you find in Jeremiah, like what you find in Ezekiel, like what you find in Isaiah. Vari kutumwa kuenda unoudza maybe a church leader. You are lost in God's way.
Because of this, there are punishments that are coming. Wadai. And these prophets are killed. They are not loved. They don't come and create churches. They don't come and create ministries. A prophet is raised within the church. He's not raised to open a church and collect tithe and offerings and build houses. You don't find that in the Bible. He's a messenger of God. Ari kutumwa kuchechi iri kurasika isiri kuona is given a vision for the church. Daniel is given a vision for the church. John the Revelator is given a revelation for the church. These are prophets. So when you compare modern day prophets and biblical prophets, they are totally different. Vari kuenda in a different way. But you know, vanhu havari kuchinzwa because vanhu vanoda n'anga idzi dzechirungu. Because vada kushandirwa. Saka muri kuti haukwanisi kukompeya maprofita emazuva ano kuvafananidza nemaprofita emubhaibheri. Azvite. Ungatomafananidza nen'anga nemasviki. Azvite. That's the only way. Ukarenga Acts 13, ukarenga Acts 8. Acts 8 inotaura n'anga yakanga iri pagombuta reSamaria. Anonzi akanga achishamisa vanhu veSamaria achisvika munhu mukuru. Hanzi vose vadiki vakuru vakamuteera vachiti munhu uyu ane simba guru raMwari. Iyo iri n'anga. Hanzi akanga achivaitira mamiracles. Akanga achivafembera. Vanhu vakafara vakati is a man of God. But Philip akauya akaparidza evhangeri. Vanhu vakatenda. Naiyo n'anga ikabhabhatidzwa. But before Philip, one wese waiti is a man of God. N'anga iyi. Ukarenga Acts 13, pane imwe n'anga iri papa inonzi Bar Jesus. Hanzi Bar Jesus akanga ari n'anga achirasisa sabhuku wakanga achigara nawo ari mubati. Hanzi akanga achizviti hanzi zita rake repachitopo rainzi Erimas. Asi akanga azvipa zita rekuti Bar Jesus. Raiti remweya. So you see, n'anga idzi dziri muswa Paul anonzi akamutarisa akati uzere nekunyengera kwose mwanakomana waDiablos. Akanga achizvitozvita munhu wechechi iri n'anga. There is a biblical evidence where n'anga padziri kutoonekwa mubhaibheri dzichidepicta as vanhu vaJesu. Yaitonzi Bar Jesus. Yakaitwa nezita raJesu. Madzibaba Jesu. Hanzi madzibaba Jesu. Ndizvinoti Bar Jesus. Bar Jesus zvinoti madzibaba Jesu. Zvinoti madzibaba Jesu. Ladies and gentlemen, ndo muvhangeri marufu vatinawo panguva inoyi vachimbotiudza nyaya iri kunetsa nawo ine chekuita nechikristu nechivanhu. Mataura nyaya nawo yemitupo. Nawo yemitupo inawo inoremekedzwa zvisingaite, especially munyika yakaita seZimbabwe. Zvokuti mamwe makristu even nyango vakuita zvechikristu vanoti tinofanira kuramba tichiremekedza mitupo. Mutupo wakashata here kana kuti tsika yedu yekuti takungoomesa. The notion that is left, the idea that is left is very noble pamutupo. But originally it was not like that. Izvi taakushandisa mutupo kutsvaka ukama. Kuti nangwe ndauya pamba pako panapa ndikati ndinoera humba uri mutupo wako wakutoti saka uri mukoma wangu. Mukoma muchaende pichirarai. Ukama. But when you see originally, it was not meant for that. The deeper side of it, handifana kutodya chandiri kuti ndinoera. Hadzi mazino angu anodonha. Zvinoera kudya mutupo wako. So this thing is like a god to me. I need to respect it. So handifana kana kutombochibata. Because there are consequences in eating that thing. Kunyangwe iri huku. Handichatoibate because mutupo wangu ndakufana kutomuremekedza. Huku yacho ndikaiona ndakufana kuiremekedza. Ndikuti when you go deeper into that, they were given umwe mutupo wacho because pane zvikuita nebonde, kusatendeka, museyamwa, vanosiya dzamwa, madyira panze. Madyira panze hawasimi panze. Hawaremba. Unorovera unorovera panze. Haiti madyira panze. Yes. Saka akaita zvaanoita zvonzi munoti vadiko mitupo yavo. Yeah. But varasa moral compass. Tikuti dyira mumba iye anotanzi ini ndodyira panze. Ndozvemutupo yangu izvozvo. Konyama svisva. Ibodereze. Vanofanira ndimakwira miti. Zvagadzirwa nemhombwe. Alright. Zvagadzirwa nemhombwe. Ndikupawo. Nevanhu vanga vasina moral compass yekuita unhu.
handiti vaida kujustify kurasika kwavanenge vaita. Ende uchaona kuti zvishuwawo ukanzi ndimusiyamwa haana kutendeka anobata zvinhu zvake hazvina sosimbe kana akasunga munhu wongosunganisa zvinhu hanzi handiana musiyamwa hanzi hawe ndimusiyamwa chaiye zvinhu zvakazvi saka anoasosietwa futi nezvinhu zvisiri well. But hanzi but kuti the noble idea that you find today inosara iripo panyaya yemutupo inoita kuti tive hama, uri muneina wangu, uri mukoma wangu, and there's a respect that comes through that. Hanzi Jesu ye aitozviti shumba. Ainzi shumba. Haana kumbobvira akazvipa mutupo unonzi shumba. But Jesu anonzi shumba. Jesu anonzi shumba nani? Neso? Kuti shumba nani? Kuti shumba yerudzi rwaJudha. Munofana kuunderstand. Hanzi kune shumba yerudzi rwaJudha. Munofana kuunderstand that when Jesus is given those signs, they are gospels, they are gospel symbols that depicts his work. So like Revelation 5, hanzi ndakatarisa handakanga ndichichema pachaikwa munhu akavhura bhuku yakakatakura the hope of men. Hanzi ndanetseka zvakanzi wona tarira shumba yerudzi rwaJudha yakunda kuti izarure bhuku. Nezvinhu zvaya ndakatarisa ndikaona gwayana raita kunge rakabayiwa. Kunzi shumba zvaireva kuti he is courageous. He is the one who is courageous. Because shumba it represents courage. Even ukatarisa ma4 living creatures anonzi aionekwa pamberi paMwari, hanzi pamba neimwe ine fesi yemhuru, imwe ine fesi yeshumba, imwe ine fesi yegondo riri kubhururuka. Masymbols andoreva gondo riri kubhururuka means swiftness. Fesi yemhuru inoreva kuti patience. There are a lot of symbols. These are salvific symbols. Azvirevo kuti mutupo waJesu. Kuti Jesu akatona shumba anenge achita omana achitoirespect achiti shumba ndozvandizvi. No. He is the creator of all these things. He can't worship animals. So vanhu vanenge vada kutry kuda kuquantifyisa heresi. Zviriko izvozvo. Sevanhu vanoita zvaizvo kuti hanzi Jesu anzi akamwa doro saka chidhakwa saka vanenge vari busy kuquantifyisa heresi yekuti vamwe doro vari machechi umu. Tichibadzoka ipa pamatara nhau yedoro muvhangeri. Ukatarisa nhau yemutupo unoona vanhu vachidedzwa nemazita emhuka. Woenda muBhaibheri unoona pamwe pachimbonzi shumba, pamwe pachinzi tarirai gwayana, kufananidza. Handiti inenge nze zvimwe zvinhu zvatiri kuona muchivanhu ka zvatiri kuona futi muchiKristu zvinenge zvine tumasimilarity. Wobva waenda panhau yedoro ndani nakomanda Ibrahim vachitaura nhau iyoyo same kuti muBhaibheri Jesu anoti iye inwai ropa rangu. Ropa raari kutaura iwaini kana doro. Kuno kuchivanhu wobva wanzwa kuti dirai doro muvhu mutaure nevadzimi venyu. So vanobva vadzoka pakuti zvinhu izvi zvine kakufanana kazvakaita. Jesu haana mupa vanhu doro. Pakati imwe ropa rangu akasingataure doro. Aitaura because once you say doro zvoreva kuti the blood of Jesus rine maimpurities. Because doro rine chinhu chiri dangerous chinonzi alcohol. Those are impurities. Asi paaiti imwe ropa rangu iri haana kuvapa ropa ka akavapa wine. Akavapa wine as a symbol of ropa rake. Saka ropa rake riri kufananidzwa newaini kufananidzwa kana nemvura. Ndikuurai pakanzi doro harisi doro. Waini haisi doro remuvhangeri. Kati kuti chinhu chaari kuvapa it was a grape juice. Muvhangeri ndizvo ndiri kuquantify. It was a grape juice. It was a grape juice. I know kuti zvidhakwa zvinobatikana nenyaya. But let's quantify. Yes. Number one, there are two wines that you find in Palestine by this time. Anditika. Kune wine iri alcoholic. Ne wine iri pure grape juice wine. 100% grape juice wine. Because economy yavo iri kusustainwa nekurimwa kwamagrapes. Okay? That's first thing. So, if Jesus is a perfect being, if his blood is going to atone for mankind, ropa rake rinofana kunge risina charinopomerwa. Harifana kunge rine zvivi mariri. Ropa raJesu. Ndosaka uchiona kana kwaenga naHebrews 9 pakutaurwa nyaya yeropa raJesu. Hanzi haana kuenda neropa remudzombe kana rembudzi, asi neropa rake chairo risina mhosva akatireverera kamwe chete panzvimbo tsvene. Ropa raJesu harifana kunge rine charinopomerwa kuti rigone kubvisa zvivi
rinofanira kunge rakachena ndokuti rigone kugeza. Paya panonzi vakanga vakunda nyika vakanga vasuka nguo dzavo muropa regwayana vakadzichenesa. Revelation 7 from verse 13. Hanzi takasuka nguo dzedu dzikachena muropa regwayana. Saka ropa raJesu harigone kuchenesa kana iro rakasviba. No, so for it to be represented by a wine inomwiwa nemadrunkards, that confuses the mind. When you drink that wine, you go haywire. Ukaverenga Proverbs 20 verse 20 inoti wine mudadi, doro mupopoti, anana anobatwa nazvo haana kuchenjera. Bhozi rine maimpurities. Bhozi rafementa, iwine yakafementa. Saka haisi perfect. Because even abatwa nayo akamwa akavarairwa, it kills the mind. Asi muvhangeri onai, Jesu obva ati itai izvi kuti mugare muchita sei? Muchindirangarira. Zvokupota muchimwa waini iyi muchirangarira se a representation of ropa rani? Ropa rangu. Obva waenda handizoti i-first story re2 Corinthians. Pauro kuna 11 achitaura nevatendi vanga vachiti kana vasvika panguva yekudya chidyo nemuviri wake vanga vachimwa kuti vaite sei? Vadhakwe. Handimaona. Zvikanzi hamuna here kumba kwamunonodhakwira? Hamuna here kumba kwamunonoita sei? No, kuti vamwe kuti vadhakwe. Aiwa, kana muchida kunwa, kana muchida kuguta. Kwete vamwe kuti vadhakwe. Akati chima they had lost the way when they thought kuti feast it's meant for them to excite the worst passion of the flesh. Va lose focus. Zvavari kuti vari kufunga kuti ipati. Munhu arikutoti ini ndiri kubva kumba. Nhasi ndinochidya chidyo kuchechi tichanozvimbirwa. Kana tichanomwa wine. Whatever. Wine. That's your own ways. It's not there. Mubaibheri. You don't find kuti vhura undiratidze pari nzito. Aiwa, handikuratidze muvhangeri, ndimika muvhangeri. Ini ndinongovhura. Hazvipo vachinzi tobva tadhakwa. You don't find that. If 1 Corinthians chapter 11. You don't find panonzi tobva tadhakwa. But what you find Paul is rebuking. He's rebuking the spirit of maybe it's a gluttonous spirit where vanhu vanoda kuramba vachidya vachifara. Saka Paul akati kana iri nyaya yekuti une nzara chipa kumba kwako wadya. Muvhangeri 1 Corinthians 11 handiti. Paari kutaura nyaya iyi. Verse 21 anobva ati, for when you are eating, some of you go ahead with your own private suppers. As a result, one person remains hungry and another gets drunk. Anobva adhakwa. Don't you have homes to eat and drink in? Or you despise the church of God by humiliating those who do not have understanding. Saka pfungwa yangu ndeyekuti, based on this scripture, Paul achizotsanangura mberi kuti this cup is the cup of my new covenant in my blood. When you have a drink in remembrance of me. Kuti imi muri kumwira kuti mudhakwe, asi muri kufanira kumwira kuti mundirangarire. No. Tiri kutoti Paul handiti vana, remember this church at Corinth had given Paul a lot of problems. When you read the entire book, even vakadzi vacho akanga kutoti munobvunza varume wenyu kumba kana nezvokutaura. Angasada kuti even vakadzi vataure pachechi. So church yeCorinth yaitonetsa Paul because because yanga iri church yemaconverts, yevanhu vatendoka vachiuya into Christianity, vasiri kuunderstand. So he writes these letters to help them understand the purpose of the feast. Because vanhu vanga vachiita zvechihedheni haasi kunyora bedzi panyaya idzi, ari kutaura even madyiro vanofanira kuita, vari kudya even mhuka dzakabayirwa. Po ari bhizi kuadhiresa futi maizviziva kuti pamuri kudya mhuka dzakabayirwa muri kudya muchinamata Mwari madziri. Saka haisi chechi yaakuziva zvinofanira kuitwa, because chechi yakanga yangoparidzirwa mumwe munhu akanga aiparidzira anonzi Apollo. Ndoimwe nyaya iri kunetsa ukangochiverenga bhuku ravakorinde, especially pachapter 1, vamwe vanoti ndiri waPauro, vamwe vanoti ndiri waPauro. Ndozvavakanga vachiita. So ichechi nemaproblems, kuroti ichechi to nevanhu vari kuda zvokudhakwa. Now Paul comes in and help them. Hatigone kutora doro toriunza muchechi pazvinhu zvitsvene, because once we've done that, tabvisa purity and replace it with zvidhakwa zvinozviziva, ndosaka zvine nzvimbo yekumwira.
ndange zvakuya kuchechi zvikasvika conscience dzinotovatonga, akatosiya doro acharisa panze, opinda muchechi asina doro iroro. But tine vanhu vakurerutsa nzvimbo inoyera manje yechechi zvokuti conscience yemunhu yafa zvokupinda akabata bhodhoro racho muchechi achitanzi ndiri kumwa zvakafanana neropa raJesu. It is his perversion is that. Ndopainzi nevhesi pamazuva ekupedzisira kuchamuka vaprofita venhema vachange vachitsautsa vanhu nekutsautswa ivo. Saka munhu iye akarasika ari achirasisa futi wanhu. It's not it is sober mind. It is sober level where one wants to sanitize zvinhu zviri evil izvi achiti ko zvakaipei. Because logically thinking munhu achiisa zvinhu izvi muzvinhu zvaMwari anoti zvakaipei, obva atoshaya kuipa kwazvo. Ndisaka vanhu vachimwa, ndisaka vanhu vachiputa, because akabvunza kuti zvakaipei, kunyange pakanzi smoking is hazardous To health. it may be harmful to health, anoramba achiputa. Kunyange pakanyorwa ari kuti zvakaipei, pamwe pani pazvavasina kuona, ko kana ndine utano hwakasimba, ko kana chest yangu yacho isingaparari, alcohol may be hazardous to health. Should not consumed nemunhu ari person under 18. Uri kutonyorwa navanhu vari kugadzira chinhu chacho woti chinhu ichocho chinofanira kuwanikwa. What you have done, you have removed purity. Ndiwo yenzi nyangadzo yekuparadza chanomira pazvinhu zvitsvene. Kutora chinhu chakatonyorwa chakatolabelwa chinhu chiri danger, iwo tanzi hazvina basa, chinogona kuenda pazvinhu zvitsvene. Saka zvinotiudzawo type yevanhu vatanavo vasisagone kukoshesa zvinhu zvinoyera. Because why? Church leaders nemaprofita venhema ndivo vakonzeresa, ndivo vakarerutsa vakati Mwari muri kunyanyomubatsira madenga, Mwari haasida kuti zvinhu zvinyanyooma, unogona kudhakwa uchiuya, hazvina basa izvo. But you know kuti doro ukasvika uri sober, mbava muine chembere, unotoona kuti idzi chembere hadzibatwe idzi. Ukangomwa 3-4 makapu unoda kuona chembere dzedze dzamhandara. Hanzi aiwa musadaro amabhebha aya wakutobata wakutohakana nadzo. Ndo zvarinoita. Saka mavhesi atakachitipa doro warida kuparara nevasina mano kuti hanzi vakanganwe kanhamo dzavo. Straight reliever. Whatever. Yeah. But paunongopengenuka bedzi pawadzisira nhamo dziri unodziona dziri ipapo. Haiti paiwa doro kuti nhamo dzavo dzipere. Yeah. Inoti vasina kuchenjera wapei. Yes. Nekuti nguva yavanenge vachimwa vanombokakana nhamo dzavo. Yes. But parinopera doro uchiti bha unodziona nhamo dziti zvakamira sei baba tofamba sei. Kureva kuti harisorove nhamo. Yes. Saka Jesu akati uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakuzorodzai. So we should understand my dynamics aya where we are also trying kuda kuita bail to zvinhu zvinoyera because of tine gratification yatida kuisa to our own desires. Because ini ndira kumwa saka ndoti parerutsei ipapo, because ini ndira kuputa ndoti ndipe vhesi racho ini. But you are killing the temple. Bhaibheri riri kuti muviri wako itemberi yaMwari, anotadzira muviri wake naMwari achamutadzirawo. Ndosaka there is a divine appointment between sin and diseases. Mwari akangoti sei zvirwere ipapo, vanhu vanopinda muzvinhu izvi vachiuraya temple, let them go sick. Isai kensa ipapo, vanhu vaparare. Isai BP ipapo neshuga ipapo, vanhu vaparare pakumwa ipapo. NdiMwari ari, it's a divine appointment between sin and disease. The more we sin, the more diseases must come and hurt us. Mvunzo wekutanga ndewekuti mvangeri, Yes. maprofita tinoona kuti ndiapi echokwadi asara acho. Bible not test the spirit. We cannot then answer kuti ningi ndewechokwadi kana tisina kumutesta. Tinofanira kuita go through process yekutesta. Ivo vari kuchiti maprofita today, they know that's the biblical principle. For me to be a qualified prophet, I must be tested. So mvunzo wedu ndewekuti vanhu vese vari kuita zvekuprofita today vamuri kutaura vakatestwa here. Vakatestwa nani? Number 2, vanoda here kutestwa kwacho? Vanobvuma here? Vanhu vanovatera vanoda here kuti tivateste? O vakabrainwasha kudhara vanhu kusvika vanhu vane conclusion yekuti muprofita chete whether imati chii musamushore zvaanoita izvi ndo zvatinoda. We should test whoever is called a prophet because Bible ndo zvarinotaura. Believers do not believe every spirit but test the spirit kuti muone kana yakabva kuna Mwari.
Saka challenge yatinayo ndeyekuti tine vanhu vari kuita zvinhu vasina kutestwa. So we must test every ministry. Mafambira wakaita iwewe ndio here mafambira anoitwa naprofeti. Tovhura bhuku because maprofeti tinawo kudhara akauya before you, ende vese vakauya before you vatiri kuona vatakanyorwa vakafanana. Saka bhaibheri ichititestai because mune example kare. Totora Isaiah toisa, totora Jeremiah toisa, mamajor prophets aya. Tinanonzi maminor prophets, totora maminor prophets, vana Amos toisa, maminor prophets, totora vana Mika, maminor toisa. Basa revanhu ava ravakaita nebasa rauri kuita iwe zvakafanana here. For example, Jeremiah, Isaiah, Ezekiel vakavhura machechi here. Handiri vakavhura chechi, tinongonzwa. Daniel, Amos, Mika, Zachariah, maprofesa vakavhura machechi here. Pavakauya tichitsvaga katiri kukutesta kuti tione kuti iwewe waqualify, wakati kana waqualify katoti yapa waqualify. Ndo test number 1. Test number 2 toenda mapindira akaonda muvision. Tichitsvaga uri kuti Mwari anotaura newe sei, how do you approach the throne of God. Ndantina Mwari nezuro tichida kuona zvisizvi kuti iwewo kusvika unzi prophet. There are a lot of things that we should check. But mubvunzo ndekuti munoda here, because ini handingagona kutesta muprofita asina kutumwa kwandiri. I don't care. But tiri kubvunza vanhu vese vari kuenda maprofita nasi kuti muprofita wamuri kuenda kunoona makamutesta here. Tokwanisa kumutesta here Isu tinotitenderere kukutesterai. Tokutenderai. Handizvona nyaya ipa. Because iwe unogona kubvuma mustudio muno, but vanoteera maprofita ava vasingabvume. Nemaprofita acho anoda here kutestwa. Ndomubvunza wacho kautakwata hanzi pane munhu akutishora. Hatisi takuvhura vanhu meso here and we become enemies of these prophets. Tiri kubvunza simple, these are simple things. The prophets that we have today, they know they must be tested. They must go through a test. Zvine mafisika ngavasarambe, ngavabvume tinunure vanhu. Kana kwabva kuna Mwari nesu totovatendawo. Nyaya inenge iri kuti anokodzera kuvatesta ndiani. Tiripo kacho. Patiri kutaura nhau idzi dzine chekuita netsika nemagariro echivanhu, muchitsanangura bhaibheri nechikristu, vamwe vanobva vati mafuratira midzi yenyu. Mafuratira midzi yenyu. Midzi yangu ndepi? Midzi kureva kuti mafuratira madzitateguru enyu, mafuratira ana baba venyu, mafuratira zvinhu zvavairemekedza. Kana seniziko. Handina furatira. I know my father, then I know my sekuru after my father. I don't know the other sekuru and the other sekuru, the other sekuru. Nyaya haina payakanyorwa. Ngano dzacho kana dzaitaura tinodziteerera because tinoziva how important it is. That there are a lot of things that we don't know about this, what you're calling forefathers. Chatongoza ndechekuti they are coming from a background yekuita zvinhu zvatinoverenga mumabhuku ehistory, maactivities avo. We don't know much, but what we appreciate is the moral compass that we still use. The idea that you should be self-employed. The idea that the mind must work. Zvikunzi tsumo namadimikira today. Zvinhu zvakadzidzwa nevanhu ava vasina kuenda kuchikoro, vasina kuenda muclassroom. Ndo vaiona gudo richimhanya richikwira mawere. Kuti charoedzera gudo rakwira mawere kwasviba. Nekungoona by observing, they created zvinhu zvinobatsira society to live every day. And I appreciate that knowledge. If the mind of man could go that far, I can do the same by learning from the book of nature and create. Hatisina munhu arogadzira tsumo today. Tese tiri ngoti vakuru vakati vadiki vari kuti chi hapana zvatiri kumbotaura. We become so dumb after reading so many books. We can't match the par excellence yanga ine vanhu ava. Vakanga vaine drive iri serious. Even madimikira aitaurwa. Mastatements emadimikira acho. Vakuti vanhu vakanga vachidzidza society mafambiro ainoita. Cultural, how they also invented my ways of kugadzira ukama, kuita sei. You see kuti
they were also a moral compass yaiteedzwa. But I don't want to take everything. Because zvimwe zvacho zvinopesana naMwari. Handidi kuenda muzvinhu zvine spiritualism kuti ndinge ndakasunga bhatani muchiuno, ndinge ndiine divisi kana chikwambo chinonzi chinondichengeta, ndinge ndichirova kuva kana ndinge ndichirova makuva kana kukumbira vakafa kuti vandichengete. Vakaita basa ravo, they are dead, they wait for resurrection when Jesus comes. So izvozvo handidi kuenda ikoko. Ari kuti hanzi muvhangeri wafuratira haasi kuunderstand. I'm still an African man. I still maintain that as an African man. I will not change to become white because I'm African. But I should not be associated by the dead. Kuti nditi ndo kuva muAfrican. Kana kuonekwa ndichiombera vakafa. Muti right wakuita muAfrican. No. I am an African man. Ndoramba ndingori munhu mutema. Hazvichinje izvozvo. But handisoda kuti ndiitwe entangled neculture iri wrong. Ichindibvisa pana Mwari. Mukudzidza kwandiri kuita nekugamuchira Jesu kwandaita. I'm taught to become a free man so that I sleep in peace pandinoenda magumbezi. Handicharara nichivhumuka. Ndine vanhu vanoda kutaura neni kuhope. Because in Jesus I find that peace. Dzekurara hope ndiine rugare kusvika kwaedza makuseni. Ndisina munhu anoda kutaura neni. Anda kutaura neni ngauya fair. Titaure. Asi ndinozoda kutaura neni kuhope. Achindivhundutsira kana ndikasamupindura zvakanaka iko ndorara usiku hwese ndichiita mhere. Asi mubhaibheri ka munonzi mazuva ekupedzisira vanhu vacharota hope. Mubhaibheri tine vanhu vaitorota futi hope. Inzwa kurota hope ka nekuti undishanyire hope iwewe uchiti uri sekuru wangu zvakasiyana. Kuti Mwari ari kutuma message yekuti ndimuke makuseni ndichiparidzira nyika. It's a different thing. That's a gift. It's a prophetic gift. Yatatinira through testing. Kuti unoti ndiMwari ari kushanyira ika, the devil also is doing that to manipulate your mind. Saka zvese zvinoda kutariswa kuti zviri kubva from which direction. Because also Satan anoverenga mascriptures and he manipulates people to then think kuti Mwari akandishanyira nezuro when the devil has spoken to them. What you don't want to do is also to lose even faithful followers. Because kunoona kutera waprofita nemavandika vatori sincere vachitoti zviri kuitwa izvi ndiMwari. So ukakati gwa, you can even lose also those good people. Hanzi ngwara ise. Yes, so uri kungwara senyoka. It's like today, it's another day. We were just saying, gwa. Vanhu vaya varada kuteerera because nguva yese tachisa confidence chingoita kunge takafanana nemunhu wese. They were listening. They were say, mvangeri vhangeri havanyanyonetsana nevanhu. Yes. Vanenge vachipota dzekukambura idzi nechichi padara. Ndikwatetika kudaro. A social platform. Because ikoko hakuna hassle, so people will come. So they also want to hear zvatiri kutaura today. So with their sincere heart, they might say, but handisarambodzi vachitaura chidai. I think there's something. So you're also trying to find the heart of men also. In the process of fighting the false prophet, you're also trying also to save us all. Because pane munhu akatosungwa pamuprofita wenhema. Ari kutopa muprofita wenhema zvokudya. Vhesi inonzi hanzi vanotaura, hanzi havabatiri Jesu, vanobatira dumbu ravo. Saka vanonyengera vasina mano akaipa nemashoko akanaka anobata kumeso. Vanhu ava vanotouya kubata vanhu kumeso. Even vanhu vane maquestions kuti zvaari kuita izvi ndizvo here. Anoyawo zvinatsa nemashoko akanaka anobata kumeso. So we should be very careful. Because mambati tienda toona kuti hatitizivo panapa. Munhu yataura zvinhu zvekunyepa. But mangwana the next day anoya achigadzirisa vanje. Achiti no hamuna kusondinzwisa. No mukatasa imimi. No achigadzirisa. Kusvikira vanhu vakutenda nhema dzake. So it's a tricky environment where also iwewe uda kutry kuti uone how do you save souls from such a man or such a woman ari kushanda ari so subtle like that to deceive for his own stomach. There are a lot of things vaunoona zvinoitwa navaprofita nema zvinoda kuti vabatsirwe vagone kurilisa ava vakasunga panyama dzavo. Mbunzo wangu wekupedzisira muvhangeri tichisvika pakuvhara ndewekuti dzidziso iyi yatiri kuona izvezvi iri kuita nge iri kudzosera vanhu kuchivanhu oro kuti kwakuuya imwe mharidzo
painzi nebhaibheri pakauya kana ngirozi kana ani anenge auya nemwe, let that person be accursed. And it really looks like it's such kuti ruri kuita ngeimwe mharidzo iri kuuya. Zvine zvazvinorevere pamweya maererano nenguva dzatiri kurarama nemharidzo yamunogara muchiparidza about nguva dzatiri kurarama. Yes, ndizvo Matthew 24 inotaura kuti pamazuva ekupedzisira kuchamuka vaprofita vazhinji venhema. Vachaita zviratidzo zvikuru nezvinoshamisa kuti vanachibvira vadeceive even the elect. That's the extent they will go. Kuda kunonyengera even vasanangurwa vacho. Kusoma kuti even ini munhu akaita sendiwo dzamanda kuti ndofunga pane pandisiri kunzwisa. So it's a prophetic message. Iri kuitwa fulfilled nowadays. Then it calls for a Bible reader because Jesu anoti anorava ngaacherechedze. That's the only key. Munhu asiri kuverenga Bible izvozvi, that person is in danger of following heresies. Because anoti ichasvika nguva ndipowe yavacharamba mashoko ezvokwadi vachitsaukira kungano endi kumadoctrines of demons. Vanhu vachanga vakutsaukira kungano vachiteera dzidziso yemweya yetsvina anonzi madoctrines of demons. So what we now have these doctrines of demons everywhere. N'anga dziri kuitwa exalted. Varoi vari kuitwa exalted. Ndinorifarira vhesi iroro munogona kumbogoripatsanura tichivhara vhesi iroro step by step tichiona kuti madoctrines of devils akataurwa ipapo ndeapi. Into even dietary issues. We are going to also face that. Nyaya dzekusada kuroora. Izvezvi vakomana vakusvika 40 years vasati varoora ende havana basa nazvo. But ikaoneka kuti munhu akadaro muchechi makomana ari kudya kupi munhu. Ai vanenge akatsanya kambangeri. But mitsacho tinopedza vanhu mutsacho mafasting days anoperera. People are getting into doctrines of demons and we are in trouble because of that. Dambudziko rimwe rikuita generation ine vana vasina a ear that want to listen to truth. But truth is not against anyone, but against error. And we know the nature of truth, whenever truth is preached, it is violently opposed. So it takes courage to preach it. But at last, the truth will be always accepted because it is self-evident. Pakupedzisira vanhu vanozotadza but pamaitaurwa chokwadi baipa. Inaro zvedu. But paiparwa chokwadi baipa. Unofungisa kuchikoro naneshamwari yangu yanzi Fenwick maiti kana muchitsurana muri pavanhu. Ukatanga kuramba uchitsurwa uchingoti uchiramba yanzi musiye achazozvifunga akararama nero musiye. Ndo zvinoita chokwadi. Vanhu vanozoti wabva pawo kuita namoni but hapana munhu arwa chokwadi baipa. Taita hedu nharo but chokwadi. Because truth is self-evident. But it's not against anyone, it's against errors. And the truth always triggers the conscience. It goes right to the heart. The word of God is the truth. And shoko raMwari rinopatsanura kusvika to the dividing of soul and chakadaro. Yes. And so the Bible is right, we shall reap what we sow. So a generation inoramba Mwari will face consequences that moves towards kuramba Mwari. So we are in trouble because vaprofita venhema, fake apostles, fake prophets, fake teachers have brought confusion muzvinhu zvaMwari. There must be a voice that stands, a voice of stern rebuke, a voice that stands like John the Baptist and say, nzira dzese dzakabhenda dzakufanira kuswatanidzwa makomba ese akufanira kufusirwa. Ndozvikutodiwa izvozvo so that people are also prepared for the end of the world that is coming. Because now tikutoparidza vanhu vasichitofunga kuti nyika ichagumi. Because vaprofita nemawaya vakati there is peace, there shall be peace where there is no peace. Vaya vakataura kuti hapana musadetseke nyika ichagumi. Tiri pano for a long time. But we should also give awareness where we are saying, no. The world is coming to its end. People must prepare for the second coming of Jesus. For Jesus is coming again. I think those are the messages that needs to be heard by the world now. Saka hatina vanhu vari kuita zvinhu izvozvo and we are in trouble. Because sangone vanhu vari kungotaura zve earthly prosperity and earthly materials. Munhu wese ari kuenda kuchechi so that is blessed to get things of this world. No one is going to church kuti aende kuchechi awane repentance, awane preparation for the second coming of Jesus and the end of the world. So all those things zvinofanira kuti zvitariswe, but zvine chekuita nekuguma kuri kuita nguva and we must be ready for the end which is coming.
mate basa Mvangeri tina zigo chishanu chinogona kusvikira kuti vapfupi. always joy will be available. Ladies and gentlemen, thank you for joining us today, and Mvangeri Marufu is always with us. Nhasi tine guest ratantinaro vakatitendera tauro zita tinozoritaura, but I think we always have him kana tingori nenguva yekuti titaure. On one of the podcasts tachata naMvangeri Marufu, I believe we have discussed this for quite a long time, and it's something that is sincere on my heart. Nauye music, particularly music inoimbwa muchurch. Music Mvangeri Marufu vanobhelieve kuti iyi ndo inoimbwa muchechi, kuti music ine zvainoita here pamweya, uye kuona kwatiri kuita vanhu vaMwari vachishamwaridzana nevaimbi vanogona kunge vachiimba music yemunyika, oro music yatinoona kunge inomboimbirwa imwe mweya. Unogona na music vaimbi vanomboimba kumabira waona vaimbi vanodanana chaizvo nevanhu vaMwari, tichidiscasa kuti munguva inoi zvinorevei kunyanya munguva inoi yatiri kurarama. Saka I think in a foreseeable future you are going to see something like that. Tell us what you think about this in the comment section, and of course we will be glad to hear your thoughts. Good news kuma ladies and gentlemen, Emu Westgate, Sunridge, Bluffview, twese tunzvimbo itoto tiri around ka area kanaka. We now have a grocery shop inonzi One Life Mart Groceries ne pamuzinda wenyama butchery, which means that sometimes kumo kure just to get your things locally kana uri mu area yatataura iri kuwanika ese ma basic commodity. Address mukatarisa pachikoro pane Divaris Makaris ne pane church inenge SDA, pane tuma shop turi ipapa because shop yacho i1 but anoita nge mashop akawanda pana Northwood na Lavenham, where mtenge at affordable prices and every basic commodity here. Yeah. This is what Zigo was talking about. That was oh, this is what Zigo was saying up. Saka page iroro richagaina attraction. That gaina attraction unotsvaga mablogger ana Zigo ovabhadhara ana Zigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe cheteto ana Zigo. Saka unotompa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti ringa isina noise ana Zigo. Panopera 1 week vachikuposta ana Zigo. Uchita sekudaro, I can guarantee you that within